Kana ndazogara varume vana veZimbabwe ndazoona anonzi Mashura. This is a ZANU-PF person, Varakashi, who is saying, my mom who attended the ceremony said Baba Guti prayed for President Mnangagwa. President Mnangagwa said he will live longer because Baba Guti prayed for him. May God bless Zimbabwe and its leadership. Okay. Mubvunzo wangu ndewekuti kunamatirwa nemunhu waMwari ndiko kunoita kuti munhu awedzerwe makore here ekurarama. Mubvunzo wangu ndewekuti munhu waMwari iyeye haana here kumborasikirwa nemwana kana nevabereki kana nehama dzake ari munhu waMwari kudaro. Haana here kumborasikirwa nehama dzake dzakafa. Mubvunzo wangu ndewekuti Heroes Acre zvayakazara yakazara nemakuva ananiko. Vari paHeroes Acre vakanga vasinganamati here, vakanga vasingasangani nevanhu vaMwari here. Saka sei nyaya yelong life yakupinzwa pakati? Kana ukaverenga Bhaibheri rinotaura richiti kudza baba namai vako kuti mazuva ako awedzerwe panyika. That is the only condition a human being can have his years added. Kudza baba namai vako kuti mazuva ako awedzerwe. Guti ndibaba vaPresident Mnangagwa here? Ndio mubvunzo watinawo. We respect him as a man of God. We respect him as a church leader. But izvi zvekuti hanzi vakati hanzi tanamatirirana makore ako awanda uchafa, itsvina idzi. Hakuna zvakadaro. Because tiri kurarama pano panyika nenguva yaMwari. Uye tichabva pano panyika nenguva yaMwari. Chinongorwadza chete ndechekuti kana uri opposition supporter, ziva kuti maurayirwa uchangoitwa ndo anenge achingorwadza. It's like paya patinotaura kuti tinoda better health care paya. Tiri kuti munhu ngaasafa arwadziwa nekenza. Tinoziva kuti kana wakanzi uchafa nekenza, you will die eventually. But mafiro aunoita, unofa waora, unofa warwadziwa, unofa wanzwirira. And that is torture pairi pachayo. Ndosaka uchiona kune dzimwe nyika vanozoti munhu anogona kubvumidza umwe munhu kuti ndatambura nokurwara, chindipedzisai ndingozorora. Saka muri kuona kuti issue iripo ndeyekuti urwere haufaniri kurwadza munhu to an extent yekuti munhu anowirira. That is the reason why muchiona pakatsvagwa mapiritsi eHIV and AIDS. Mafiro aiita vanhu munhu ane HIV aifa awirira akarara arwadziwa. But mapiritsi ayaya akuuya kuzosevha izvozvo zvekuti munhu agare akarara pasi achiora. Akubatsira kuti munhu agone kunge achimhanya-mhanyawo ane utano, asi musi wake wekufa kana asvika unongonzwa kuti akanzwa musoro, akanzwa mudumbu, ndokubva ashaya. Ashaya, but rufu rwake harusi rufu runorwadza. Ndo zvakafanana nezvatiri kutaura. Rufu rwangu ini kana ndakanzi ndinofa musi wandinofa, ngarwusava rufu rwekuti ndinoya ndichipfurwa nepfuti nevanhu veZANU-PF, ndichifa ndichirwadziwa nekuda kwaizvozvo. Ngarwusava rufu rwekuti ndinoya ndichiurayiwa nekurohwa kana nekutochwa kana nekupondwa nevanhu veZANU-PF. Ndo zvinhu zvatiri kutaura. Saka isusu tiri kuti imi ndimi here vana Mwari vekuti munonamatirirana kuti murarame upenyu hwakakura kana kuti upenyu hwakareba, asi vanhu vari muopposition musina basa navo. Nekuti timu riri kutumwa iri rese riri kubuda pachena iri, richienda kwakasiyana siyana, riri kufamba richiti zvanzi naBaba hakuna munhu anofanira kuita zveopposition, uye achaita zveopposition tichamuuraya, tichamuponda. Ndiyo here agenda iripo yekuti imimi munoenda munonamatirirana. Munhu wanzi anamatirwa nemunhu waMwari, asi munhu waMwari haasogona kuudza munhu umwe chete kuti regera opposition iite politics dzayo zvakanaka murunyararo, pasina kurovana, pasina kuvhundudzirana, pasina kuurayana. Zvoreva kuti hapana makore akanamatirirwa kuti munhu apiwe. Saka hanzi, and you think Guti is God who can perform such acts? A very good question. Hanzi Baba Guti haizi mhondi, ndo pane difference. Hanzi Guti anowedzera vanhu makore, uye ari kutosekawo, ari kutonakirwawo nazvo. So ngatiregerei kuzvidza zita raMwari tichidaro.
Mwari vakagumbuka, Mwari vakatsamwa pamusoro penyika yeZimbabwe nekuda kwezviri kuitwa izvi. Ndosaka muri kuona vanhu vari kumaruwa, vari kumamisha, vari kushanda chaizvo, asi pavanonoti pfumvudza dzavo dzavakuda kunaka, dzinobva dzatsva. Pavanonoti pfumvudza dzavo dzavakuda kunaka, dzinobva dzawandisa mvura, dzonyura. Chikonzero ndechekuti Mwari havasi kufara nevanhu vari kupembedza utongi hweudzvanyiriri huri kuitika muZimbabwe. Yava nguva yekuti tichisunungura Zimbabwe, munhu wese ngaaenda anorejista kuvhota. Toenda pasarudzo dziri kuuya, toenda tonovhotera Shanduku, tonovhotera Baba Nelson Chamisa.